But mansi indo hairline renyu richiita kunge makachekwa nebhemba so. Wakufarisa mvana. Aiwa, but mansi wambozvitarisa vamire. Hairline renyu riri kuita kunge ndege yaida kumhara ibva yari bomba manzi hairline renyu pe. Mvana, ndokupedzisa iwewe uchiti zimino rinopinda datya rakafongora, mazina anenge mbizo dzevaroi, vhudzi rinenge mufushwa panhamo. Infact mukana mako mune vhudzi zvekuti ukadya sweet unonzwa kunaka mangwana. Mansika, aiwa, zvakwana ka. Kumusha kure kunonai manyoka, kana chibage chabuda chinobuda chakabara matishu. Nanchijoka kani. Manga anosiya nyora ndaenda. Infact mfana wakasviba zverudzinza renyu, ukafamba masikati vanhu vanofunga kuti kwadoka iwewe. Ah, mansi, please. Ah, mana mansi kani. Mana, nzeve dzako dzinomisa bhazi maoko ari muhomwe. Matati sorry kani. Mukanwa mune hambo zvekuti ukana kana uchida kuti baba unoti baba. Kushata unenge chembere dziri kudya lemon dzakatarisa muzuva. Ndati sorry. Mansi, ndasori kani. Aiwa, ama Gotsi rinobora pilo. Ah. Fana, rimi rinenge pasi pepatapata rahwindi, plus kushata unosekesa mbavha yakawa. No, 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 no. Aiwa kana, aiwa, zvakwana, chindiregereraiwo. Kumusha kuri unosvika bhazi rakudimbudzira nemagadhi. Okay, ndazvinzwa, sorry, sorry kani mansi. Ndosaka wakazvarwa nambuya mai vaenda kuna hu.